Zvakaoma mufunge muri yeZimbabwe nhasi tasangana neimwe nyaya panapa iri kupisa zvinhu hazvinangana kutombomira mushe. Vacomrade Blessed Geza vari kunzi vadzingwa kuZANU-PF ende zvinhu izvi zviri kunzi zvaitwa navaPatrick Chinamasa. Munovaziva mese vaPatrick Chinamasa vekumboita mbiri yekunzi vakaenda kunokomishena kana kuti kuenda kunolauncha bin vachivhura vachiti ndo part of development yavakaita, ndo chinhu chega chine musoro kana kuti chine mbiri chavanozivikanwa nacho chavakaita. So nhasi iko zvino vave kubuda vachinzi vari kudzinganisa vaComrade Blessed Geza. VaComrade Blessed Geza ndo avo vekubuda nemazuva adarika ayo vane mamwe macomrades ana Knox Chirero vachidedzera kuti vamunangagwa vanofanira kunge vachisiya basa. Saka iko zvino manje mumashoko avo vabuda vachitaura vari kuti I think all of you are aware of the utterances by Comrade Geza which sought to undermine the party leadership, which sought to undermine ZANU-PF and over and above that which was an attack on the state machinery. Ndo mashoko avabuda vari kutaura vachinamasa. Saka vabva vadedzera kuti saka iko zvino vaGeza takungodedzera kuti vanofanira kungobuda kudzingwa mupati zvamanje manje iko zvinezvi with immediate effect. Ndo situation yaitika iko zvino muri yeZimbabwe. Zvino hazvina kuchipa izvi. Situation iyi kumagomo kune nyaya ende tichazoona kuti ndekupi kuchawira dowe netsvimbo nekuti patakuenda apa pachapisa nekuti nyika yese yeZimbabwe vakamirira kuti vaGeza vachazouya nesignal, but signal hasati yauya. Signal yabva yatotanga kusumuka nekuZANU-PF vachidedzera kuti tadzinga vaGeza. That's the current situation iri kuitika iko zvino. Owe ni muda uyapana pane wedande ugarwe ende nyaya dzenyu manje musati vaya vakatisa Mnangagwa, vakatisa Mugabe ende musati vaida vavasingani asi nokuda kwei vakatisa, nokuda kwebrain dzakavashandisa, brain dzakavashandisa kusapota Wori. Vamwe vachidya ivo kusapota vanodya ivo tingati. Ndozvakaita vana Daniel Ugarwe, vana Owen Mudha, vana Chibhayo, vanasi. Kana nyaya yashata varume, Mnangagwa uya vana zvavanombomita, vanongomubvisa ungere zvakaitwa Mugabe. But imimi vana Owen Mudha nevamwe vanotsigirira Wori vari against vari kuda kuuya ende muchazopamanya ende chinhu chenjamakasapota chaMnangagwa ndoumbavha ichi, chipuka chenjamakasapota chiMnangagwa ndoumbavha hwacho ichi. Be careful varume. Isindu maindividual miromo yedu yakareba zvedu chaizvo kusapota vanenge vachida kuuya. Vamwe vacho vanozodya tisingadi, vamwe vacho kuda vachauya vogadzirisa nyika sokuteurwa kwecorruption kwayaitwa. But Owen Mudha, Daniel Ugarwe, wezi rako rokuti okiriari, don't forget. Ende gadzirira kumanya nguva isati yasvika. Togara waenda. Because ichi chinhu chasapotewa namasoja ichi chinhu cheZANU-PF chiri kubuda out. Ndakamuudzai ndikati masoja havasapoti ZANU-PF because havasati vaona direction yekuri kuindiwa nevari kutaura nezviri kuitika. Kana zviri kuitika zvava kuratidza direction nenzira yokufamba nayo, masoja namapurisa anokusiyana. Ini vana Daniel Ugarwe, masoja mapurisa CIO chaiyo mamwe vanokusiyai. Mukati menyu mama-CIO kune vanosapota ZANU-PF, kune vanoenda kubasa nenyaya yekuti hakuna basa, kune vanoita zvinhu nenyaya yekuti havana chokusapota nacho mhuri dzavo. Isisi ndotenda Mwari wakatotiropafadza, mukazva vari kutonyangadza tiri betiri kudai.
hatitoshandiri vamwe totokushandira. Saka tendai Mwari akuropafadze mutize nguva iripo munyika. Pamaiki munobate kunyika dzavatorwa dziya muchakuya muchakuenda ende muchaona kurema kweupenyu kuti upenyu hunorema kana wava kuzvimiririra usingachabhadharirwi renti, usingachadirirwi moto yako petro kana diesel, sevhisi yemota kana mataya emota kana hembe grosari kana everywhere you want to go at the holiday time. Vanoedza ndopiyeka kuna holiday munenge muchingorisa munanga bvato munorise mombe kuti munguva yekurima. Asi munoziva kuti nguva ino kunoriswe mombe ndozvekurikidzwa kurisa umwe munhu anodya imbesikati, kufudza umwe munhu anodya, kufudza uori hweumwe munhu kuti hurambe huri mberi. Ndozvamuri kuita vana Daniel Garo. Iwe unoisa ipapo matebho achena vana Daniel Garo vezvimota nezvimba zvose munotorerwa zvimota nezvimba zvese munotorerwa. Saka wotozoona zvedisi maindividual tinenge tichioimba kuti Mwari varanga tote shoko rakanaka njere dzake kuda kutsunungura Zimbabwe vana vatambura nokuda kwezanoPF Daniel Barre Owen mudakadzirirai kumhanya nguva iripo, kadzirirai kumhanya vakomanai zvinodezvo zomusinga chinako munyika yeZimbabwe tichisapota vanodya makorokosa. Unotenga nhamo dzerugare kwanzi nhamo ndiyo sedzi rugare harusedzi chakusekai. Asi munoona kuti George charamba wakafarwa sei navanhu chakuimbirai chaidzo sekwababa Nehemia. Sekwababa Nehemia kana ngoma tokuridzirai chaiko tokutambirai musoro. Kune dzedu dzetichaimba kana gavhumendi yenyuwani yapinda nhaka. Pachikaranga tinoti nhaka gavhumendi yenyuwani, utongo hwenyuwani uchauya nhaka. Imimi vana wavo nemuda ndoutongo hwenyu hwekaro. Muchamhanya chaiko.